Makashaya mari yenyu rini? Ndofunga musi wechipiri. Pamwari vese. Sorry. Musi wechipiri. $40. Chokwadi hongo. Muri mese? Okay. Mauya nani? Tatu. Mauya muri 2? Okay. Imam gari mGlenview rini? Chokwadi ndo mandogara. Kwa imai chemi mama? Inini ndakabatwa neshungu because tirongomba medu tinogara titu. Ndobva ngoti zvoni ndashaya mari $40. Saka ndakanzwa kurwadziwa ndobva ndavati zvoni. Panenge pachitaurwa namba dza T Freddy paredhiyo apa ndinoita handidzitori. Saka tadiita mboenda ikoko. Aiwa, tadiita mboenda ikoko tinoudzwa kuti mari yakafamba sei. Ndosaka tauya kunoko. Okay. Patika namba maamusina kai? Ndandisina. Ndobva ndakubvunzai kuti mauya nani? Imi ndobva mati muri 2? Tati 2. Asi matsendidzwa ka? Aiwa. Mauya nani? Tati 2 na baba. Baba makasandudzwa kuti mauya nani andiprofite kuti 14. Ndauya nevamwe panext door pangu. Vakakuudzai kuti musazotaura tauya tese? Mai machinga utauyai kuno? Demonstrating real-time prophecies. Mavati chi? Mavati musataura prophet. Aenda yemunogara pasi. Anza kone uzotaura because prophet wangazodhomoka kwandiri. Ndiri kunzwa kuda kudhomoka boys rangu. Prophecy is very, very dangerous. There is nothing that happens yatisingapiki. Ora ndoda kukurecoverai imari yenyu baba. Ndinotenda munhu waMwari. 40 aya haina kunyanya kuwanda. Ndinotenda munhu waMwari. Munofunga kuti tingaita sei kuti muwane peace pa40? Chikuru chandinongoda kuziva kuti ndingachaiwana here kana kuti handichaiwani. Nemamwe mazuva muda kurecover 40 yenyu? Chokwadi hongu munhu waMwari. Okay. Mukairecover munozoda here kuziva kuti akabandeya? Hongu ndoda kumuziva. Imaiwana? Ko zvakaipei kuti ndimuzive nokuti nenda kana nechiimbo chokuti wouimba vawe. Nokuti ndendaziva mbavha yacho. Asi kuwa mukangoirecover ndoregedza hangu kuzivisa kuti zvakafamba sei? Ndigutsikane nokuti mbavha ichadzoka zvekare ichizondibira futi. Inodzoka ikandibira. Zivisai prophet nokuti inini ndichiri nekuremerwa, inini handimboziva kuti mari yakafamba. Ora ngatite in stages. Chekutanga da kusolva kuti muwane 40 yenyu. Ndinotenda munhu waMwari. Saka muchipedza service ndoda kuti muone mother dzimai wangu. Alright, sakanaka. Vakupe $40 yenyu. Ndinotenda munhu waMwari. Ndinotenda munhu waMwari. Ndizvo here? Ndizvo hazvo, but taida kuziva kuti yakatorwa nani. Aiwa, ndikazoti ndimi mozoita sei? Handisi kutaura chokwadi. Saka ndosakati kuti ngatisiyane nenyaya yekuti yakatorwa nani. Ndiri munhu mukuru. Baba, if I give you $40, promise me one thing. Munhu waMwari. Endai munogara mushe namama kumba. Ndotenda munhu waMwari. Kanganwai zvimwe zvese. Ndotenda munhu waMwari. Nokuti mari yandiri kukupai iri kubva mumwe mangu. Ndazvinzwisisa. Mazvinzwa ka? Ndazvinzwisisa. Inongoreva kuti muprofita waisa chimwe chinhu muupenyu hwenyu. Ndotenda munhu waMwari. Zve40 kuti yakatorwa nani? Siyai. Mazvita munhu waMwari. Endai munogara pasi. Thank you. Yatouya. Baba 40 yatouya. Ndatoitambidzwa. Vari kupi? 40 mari. Mbamatoone runyararo. Maita munhu waMwari, maita munhu waMwari. Ndotenda zvikuru. Sometimes we need to solve issues nenzira dzakangonaka. 10 pa 40 amapasenti. Sekuru hanzi imwe 10.
inde kukunyaradzai maita basa baba. God bless you my brother. Pane dzimwe nyaya dzinopera so simple. Haisi nyaya yekuti mukauya kuno kuti nongofumura vanhu chete. Mboendai kuti mudhara agare zvake mupepe kuti agare. Haisi nyaya yekuti nongofumura vanhu chete patinovaka misha kuno. Ande 40 bata 40 yako. Izvo zvindatoita prayer yekuti mari ionekwe kunzi yakabasei. So when I demonstrated kuti ndiri kuziva kuti vauya nani pano, it means ndinoziva futi kwakaenda 40.